Harare. Harare. Asi neve kuzenzi okay. Ndichakumbira muzive kuti makandidate enyu ndaapi. Ndokumbira majournalist mungodayo mbijana vada kuona makandidate awo. Saka umwe neumwe achataura zita rake neconstituency yake. Nokuti ndauya nhasi kuzoparura timu iyi munoiziva kwese kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ndichatanga comrade. Charlton Wende kuwadzana East constituency. Yepino Chidziva, Highfield West constituency. Murisi Shishaya Harare Central, oye! Wellington Chikombo Glenora, oye! Susan Matunga Mfakwasa constituency. Panimnengami Glenville North, oye! Johnson Matambo, Kwazana constituency, Pachava Zambaraza. Dixon Jarusenga St. Mary's. Williams Mazimure Kamuzuma. Edre Chikurela Epuezi, oye! Regai Tsunga, Mutasa South constituency. Eric Murai, Highfield East constituency, yay! Celeste Matangu, Pumula constituency, Bulawayo. Settlement Chikwinya Mbizo. Mucholo Chivi South. Mujare Judith Tobayo Apakwe Central. Lucius Mkebe Gokwe Central. Pastor Mateu Marondera Central. Amos Chibala Mukoba Nsabala Papa. Uyu wakugokwe. Wakugokwe. Ndiye akanga achikwikwizana matema danda. Ndobva vatibira nemavhosi 1000. But tataura haike zvinotopedzerana. Vakugwekwa. Tinokutendai. Maona kuti musangano wenyu wakatekeshera nyika yose. Shanduka muZimbabwe. Shanduka muZimbabwe. Shanduka muZimbabwe. Shanduka muZimbabwe. Aya makandidates enyu. Matiko. Mwana kuti ndataure. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. 2023. 2023. 2023. 2023. A new great Zimbabwe. A new great Zimbabwe. Chamisa woye! Chamisa woye! Chamisa woye! Ndiani zomwe amunoda? Vaskala uyai pano.
muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Chamisa oye! Chamisa oye! Red Zimbabwe! Diani zomwe wamunoda. Kore uyapano, kore uyapano. Kore, kore. Tendai, thank you very much. These are your MPs. We want to thank you. Murukuno votera ele. Murukuno votera ele. Gawana pana. Bangwada say wadar. Chunu just dokera kuma citizen. My citizens zano danto zilek basay. Jimmy Mjasaruza, the new team and the new leadership, Ichange iri wakuru, the Triple C, ne process yakana. Amas. I deliberately avoided kupinda my ideology, kupinda my values, because the process here we are still getting everything in order. We are still consulting you. Nasu we're just launching for Harare, tichaita for Bulawai, tichaita kunana Gweru, tichaita kunana Mashingo. And I want to tell you that we are a national party. Thank you very much for supporting the citizen movement, your movement. I want to thank you. I want to thank you. Zimbabwe. Zino, musati maenda, muchibva pano, kare kwaiti kana kukafiwa, makanzela ari pano, tine makanzela weda ari pano. Ari kuti makanzela. Uyai makanzela muone kwa chop chop. Makawandisa.
Makanzela edu tinokutendai. Muri kuona makanzela takati wandeka. Asi munoaziva nekuti kumawadzi kwenyu munoziva makanzela ari kufana kupinda. Nokutendai makanzela. Thank you very much. Handisumudze maoko tichitenda makanzela edu. Tichasangana mumawadzi tichikambena. Thank you, our councillors. God bless you. And let you know about us. Weduende kutendai. Muchidzokera. Tumirai mere pamunodzokera. Tumirai mere kumusha. Tumirai mere kumatima nenyika. Kuti shanduko yauya muZimbabwe. Mere shanduko. Ndinokutendai Zimbabwe. Thank you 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 Zimbabwe. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you.